Ziya kuti une chikwereti changu. Hayi wewe hasha dzako ndeze pa video ne pa video. Shetika. Akuba sheti ndiyani? Makidho. Tora video zakanaka Makidho. Chimbomira iwe. Saka uchabhadhara. Pamwe naona ngepamwe iyi musingakwani. Uri kuterera murasta uyu. Naona ngepamwe musingakwani. Usingakwani. Chimbotora isadza iro sha. Akuba sheti ndiyani? Makidho isadza iro. Pamwe Krisa bapfuta. Mazona mazona masweng. Wapfutirwa manje. Wapfutirwa mndana. Krisa konti. Sembona uzomotora wena. Wapfutirwa iwe. Ndomboza moda kumhanyisa bati. Ndongodzera maimta. Pana chikuti ndikira wadi kundigira ipa. Doka chamzanga kuti iwe kutora video mani Makidho. Makidho ijembi siyana nayo. Gara padhuze na Zembe. Uchabhadhara sheti iyoyo handiti ka at the cost of $15. Chris kutora Chris chiu. Chris apinda papo kona. Apinda papo. Hayi. Wakutanga kubhadhara mari iyoyo kubhariri. Mangwana here. Taura wega. Utanga kubhadhara rini? ndinene kanzi Chris ndaka. Ndati kuti indapa iwe wega. Iwe wakapa Chris. Iwe utanga kubhadhara sheti iyoyo kubhariri. Kiss number 1 and kiss number 2. Utanga kubvisa 1 chikwada. One. Nichabvisa. Nichatengesa dhora kana zviri dhora. Ini kusvikira mari yangu yakwana. Yekutenga sheti yangu. Zembe nyararedza vana. Wana Makidho. Ndonyaradza iwe. Ndatura munyaradza iwe. Ndonyaradza iwe. Anobotaura izvozvo. Inini. Mambodzwa kuti uri kunyaradza vanhu api? Amene vari kupi? Makidho gara paside pasembe. Padhuze Zembe. Zembe taura zvakangoda kutaura. Duma angari pana? Makidho you owe me $15. NeShamwari yangu. How are you, Makidho? Zembe. Uri boy friend yangu. Wasu. Long time. Wasu. Ya tasangana iwe uri muzezuruka. Ndiri wasuka. That is good very much. So. How are you, Makidho? Kusuwa jet. Nini ndakubatika nikatambira ku. Pakaipa sha. Mawani. Tambira ku. Andiri mondukara kwadza. One. Mbare kana haisitomboyonyanda nditode ndogara kumba kuvabereki baba mukuru vangu kwazembe ndokwandiri kwazembe ndokwandiri kukwadzana kuwani ndokwandiri saka iwo uri boere handiti ya yeah. So like me, but in this very dinazoko. How much? What did you Makidho? Hauna chikwereti muni wewe. Chikwereti chawaita apa chikwereti. Hauna kubhadhara Zembe mudzi. Apa ndakutara kumubara ndakumbira wana. Wakuiteze. Antimire mtana ngiya kuti. Yo Makidho unorarama sei usina chikwereti. Unorarama sei usina chikwereti. Dai balances. Ngakoreka nokuvanda bhadhara ngakoreka ngabhadhara. No apa zvaitika wapa. Wazonerawo wega. Daibata ipo. Ndifama 1. Mfesi wangu pakaipa. Yo tata una chikwereti wewe. Ndinacho. Sekuti una chikwereti. Tanga kubhadhara rini chikwereti changu. Ndoza ndakubvunza kudaro. Sheti waendesa ndiani? Akupa sheti ndiani wewe? Andipa sheti ndini. Saka wakaendesa kudini. Madobva achitaura hanzi tinototsvaga vanhu vekuwachisa nhasi. Napana wakure ngapa. Kana akari Chris mumwe wacho wangwari cho. Atotsvaga vanhu vekuwachisa. Nduna waizwa. Pakumusika kwese kwangwa chidena vanhu. Nduna wakarongerwa changu. Mbara inotora sheti yangu. Koyo akazogerwa rini iwe. Kudhara Zembe. Papa ndakakujimona kwaziya iwe. Gara papo gara pasi. Yo Makidho gara pasi kana. Isadza iro.
Sadze. Iwe. Wakirwa rini? Hama manje. Iwe. Izvi kana kuti akutokuchawa itonga mupurisa kaizvi. Yeah, policeman ka. Smart yako yese policeman. Rumpurisa. Taura kama Zembe nyaya. Alright. Yeah, Makidho ni. Ndara kaurutoni yatswana pana. Ruberi Makidho. Ndakamutsvaga ndimudhara. Makusa nongotaura kuda mudhara bau. Yenyi mamubveka ndireka ndimutsvaga wako. Aiwa, kwete kuoma kuti Wako wakazita sebona. upi. Kusaka. Samukocha kwezi. Yeah. Ipapo ya zvakanaka uri right. Chimoko chiripo. Sisi muvona. Tinombopota tichitaura tese but now but any long time tisikataura tese. Ionini tingangoti different tinongoti tingangoti pakango Tingangoti apa. okay, all right. Tingangoti different type of life. Ndo inokwatsonga but tisina problem yekuti takambocrashana but it's a differ, it's too differ because it's a long journey. So what is iye zvandirika anokwatsoota dzona tsodi kuziva kuti zvakamira sei but hatinombokubvira tanetsana kana kuita sei but anokwatsa kunga akangoona mamwe masituation angu uri bho waiziya chazito vachiziya wadzira pamwe akaona pane wadzira pamwe aitsvaga wadzira saka pamwe akaona pane chi pari bho but ini handinambobvira idzoka Makidho asati pavideo Makidho handina kubvira ndanetsana naye hatina kubvira tatukana hatina kuti hanza setukile Leila setukile ko Ari ku Canada Ndere. ya Ndere. mundere uyu mani mundere ali bho manje Saka tokutorera kana akanga asanganawo nawasu ari bho toda kubutaura naye. amira uyambopedza nyaya iyi pedza zvako Wanapesa fona rini. Saka unotadzotaura nemusikana. ane tuma Saka usikurespekta musikana. but panguva yakati pane mataurire Leila setukile bho but panguva yatakataura teseka netumanzidzi haidzi tumanzidzi dzinakana basa because tine 5 years Ndidanana. aiwa hatidanani Amudanane. Saka ndotora kazva. Ndotora kazva. Michitora munhu inodhirana ini for what purpose? Nazvambofamba sei? Leila takataura namudhara. At the first time. Wotaura cheta pana Mina ndikadozvi kuti ndizonatsobuda pamaonini but uri right. Ngandingoti Ndichamudana nokwezi. Anokutumira mari. Uti akudi. Saka nguva kuda kwakasiyana. Pane kuda kwekutumidzirana mari handika. Pane kuda kwekutumidzirana mari. Kozoita kudanana. Ari kuita sei nemusikana? Pane kuda. Iyo uita sei nemusikana iyo chimontaurira? Ngatidiso. Uita sei nemusikana chimontaurira? Saka ndangowestera nguva yemusikana here. 5 years. 5 years. 15 handiki 5 years. 5 years. Paito mwana kaenda chikoro inoza. ECG. No kuita sei. Takatanga tichiwirirana but Hamuchawirirana. tiri kuwirirana. Saka kuti makatanga muchiwirirana uri chii? Chauna tinatotaura. Tinowirirana. Ishamwari Saka kuti makatanga muchiwirirana apa muchawirirana here. Musikana wako ishamwari. Shamwari here musikana chii? Musikana wangu. Ungoita mudanani wako. Kouri kuita mudananisi. Pano zvimwe zvingafanira kungopublishwa. Saka muri kuita secret. Aiwa no. Asane murume. Inini ndosa ndiri kutya kuti anatsobuda pachena because ndinoona angafanika senga ane Gaffa rake. Leila chimotaurira zvakanaka. Iyo Makidho Akuita sei Ora nemufesi. chindibatsira. Iyo Leila akuita sei Ndewedu. Munhu ndewedu. Ausaronza Leila setukile mpofu. Ndizo chaizvo haya. Alright, Leila wombonifonera tonazotaura tese. O
773 670 727 totaura uyu yasipo Kana kutatengova changu. rozvuma here unobvumira nazo here netsono zangu wasimbisa iyo netsono dzako dze5 jambi dziri kutazoita 5 years hapana chabuda va. 5 jambi kayotaura 5 jambi kayotaura uchivestira musikana Five Makaren. asi kuda Alright, mira, mira. Ndoda kuitira ndoti yomboforerwa unodzoka futi kwandiro chitiko munhu yanombozvifambisa sei unazonzwa from the horse's mouth mozioni ngori kumuvhiringidza amazi munhu ndinotowirirana manje Zembe hazi kutrustika. Zembe hatrustika. Zembe hatrustika uri chotsiwe. Zembe hazobuda pachena iwe. mais 5 years. no Chichiri kuiti. chichiriti Hautrustike Zembe. Ndakumati good ball musamanyika tamanyika ya too clever samanyika. pakaipa madhiri acho atoripo hapana kana problem. Oh. Alright. Saka ungoda kutaura chi? Zvandichinotaura ka ndandoda kumudza kuti setukile asateerere inini now so far ateerere iwewe kana wakaona mufeshi ka umwe mufeshi akutowana mumwe mufeshi hazvina kana basa but inini ndichirungokuda chete zvakanasematauriro wakaita iwewe sorumboti hasi musikana wako sei wakuti uchiri kumuda sei iwo ndototaura zvauri kutaura iwe taura zvako here Taura zvako Zembe. Siyane ikadze. inini kubva paipai patangodhila teseka zvingori izvozvo ende izvozvi zvasimba here Zembe hai zvasimba hai izvozvi paipai manje paipai pataimbotaura tichididi paipai ka ndaitofunga kuti pamwe uri kujoka pandakazokuona kuti yauri izvi ndasiriasawaitojoka saka resapuka ya aiwa ndandisikajoke but iye wacho aitonga munhanga iye ndiye aitojoka ini ndandiri serious iye aijoka ini ndandiri serious saka Zembe usi serious zikatidzwe baby uri serious here baby kutitaurireni but ungada kwatokwira ndege aiwa isinoti pakukwira ndege but